mwene mwabela bata. Ini don't change down. Don't bana kadu mate kangu anda po mara ande guys. Let's go. Kira komo. Ichoo. Yes, okay. Oh, yes, okay. Gomu makato mamu. Kuma tangai ng'ombe kuno gari pio. Mata gari pi. Ng'ombe. Tak bisa udah. Tak bisa udah. Dima zakara kumsoro ko. Kuna share kumsoro. Oh, no ni matangazo. Ngo ngori bamba pako ndo bandanga. Ko minda mori mebi. Sati na munde. Yes. Kuja mun ma arare. Ich, what you want to come in? Chikomena ide oso. Gumbo. Zunguza icho. Unajuana. Wasi. Kwa mashoki sasa yazoenda nipi? Masocks. Asako, unuswe safety asako. Anokufana naye masocks. Avana zotosona nechishine chemakala akasiyana. Kutira kubirana akafanana. Asira iri. Saka iwewe chi ndio unodai ochireka tikupe. Uchira toni. Brazzi. Masocks. Yao. Jioni mwapeka uya, tuone wewe pamberi. Oh, masocks ngabata. Ichoo. Mabiri anotoda kusoniwa. Ukufana nachabirana batanzi brush reshangu rekuzora shangu. Munozora shoe polish. Amosiba. Shoe polish ndei. Izvo zvese. Abantu vakabata nofana mboto ngondidana ngombondipa drink so. Kongondo ndipa drink ini merewe. Oh. Zvese. Anasa utashopa cheni. Nasta shopa cheni. Oh masocks ako. Mune munhu waona mashokisi. Ine mere. Iwe uyatone iwe kera iwe pamberi peda patikuone. Umbogadzira. Uindepisha. Ipa uyo mukomana abatewo. Unozoda kutama murabisa kubata. Chikomana chadi chauya. Chikomana ngachiuya apa. Chikomana lili. Chikomana lele. Ukada kumbata zveune ukasha. Ko chirungoro donure. Akomana imi.
watangidza kai aiwa ita chimwe sotombomodhela modheli ndasine changu ndinoita kachena tikafika tomingo. It's only tomingo munguva yesummer yewinter. Chikumbo changu chidhafu asi I don't know why kuti sei chizoita sekuti ndopfeka zisaidzi ziguru icho chikumbo changu chichitoko chopinda munaini zvo munaini kulo munaini okungokuche Chizha idzi ndoita kumunda wedzi unochiona mbuya chiva vatete tione enda kuti ndikaiweni uye tione nechikomana uyai uzasadzasungiwa tiri kuwadza uya tione uchione nechikomana icho woenda kusondo bvisa idzo dzakasvibisa dzakashatisa maybe hadzichakwalifai iseuku ndachenyethirwa chaiwe nanchimbozara kuti munyika ino mune zvinhu zvakadai icho ya inda kuchinda kugedhi kuchinda icho famba icho unochiona iya enda famba anotora icho tiruku ndigire kwatora icho akati kwatora icho ndipodhiringira tiri kungurisa ndi mundura ikoko unoenda kugedhe cheko chindantora chitora icho Hello, icho. Cheka, dora. Chitora. Yanalo. Ukangwara wana namo guys. Unorizimudza. Icho. Cheka. Icho. Ukachenesa zvinhu zvetine zvako zvakanaka ndatozvichiva vanhu we. Ndationi. Famba vana vechikoro. Vana vechikoro famba. Ndiani varonga kudai. Mwari wakanaka. Ndiani varonga kudai. Mwari wakanaka. Iwe ni Mwari wakanaka. Mwari wakanaka. Mwari wakanaka. Mwari wakanaka. Ndiani varonga kudai. Mwari wakanaka. Ndiani varonga kudai. Ndimaronga kudai. Mwari wakanaka. Ndiani varonga kudai. Munashoda ndi Mwari wakanaka. Mwari wakanaka. Icho. Unozodei. Wajana zvo. Ndiani varonga kudai. Mwari wakanaka. Ndiani varonga kudai. Mwari wakanaka. Ndiani varonga kudai. Mwari wakanaka. Mwari wakanaka. Mwari wakanaka. Mwari wakanaka. Mwari wakanaka. Ndiani varonga kudai. Mwari wakanaka. Ndiani watenga shangu idzi. Mwari wakanaka. Mashema akanaka. Mashema akanaka. Mashema akanaka. Mashema akanaka. Ndiani watenga shangu idzi. Mwari wakanaka. Ndiani watenga masokisi. Mashema akanaka. Mashema akanaka. Mashema akanaka. Mashema akanaka. Mashema akanaka. Ndiani watenga shangu idzi. Mashema akanaka. Ndiani watenga shangu idzi. Mashema akanaka. Mashema akanaka. Mashema akanaka. Mashema akanaka. Mashema akanaka. Unozodei? Hapana. Icho. Imboleo. Uyatwa. Uyawisa shangwa. Shangu lele. Zvinonzi hadzisvikiridzo. Shangu lulu. Anga. It. Check. It. Check. Icho. Iwe. Chitenda chinzwe. Tinotenda mashimari enzi nezvinhu zvamaribatsira nazvo. Tinoti Mwari wawedzere pamabvisa. Wawase madike washanga. Tese una matometa mweseka wani. Ndafara pazara nhasi, ndafara zvikuru, maita basa mandibatsira, ndinotenda. Ndinotenda zvikuru pane zvamandibatsira nazvo, ndinotenda Mwari. Achitini chenja chakanaka. Ndatochichiva wini. Chokwadi hakuna werere. Hanga chichiva ini. Saka guys, itai bye bye. Bye bye.